On Thursday last week, the Speaker announced that Parliament received a petition from one individual requesting Parliament to call for a referendum to amend the Constitution and electoral law in order to abolish partisan politics in Zimbabwe. Sanabena mashoko anobuda achiexposwa nevakomana vechinji radio paravo zvatokuona kuti vakomana nenhau yeterm extension yemutungamiri wenyika yezimbabwe aiwa nhau iyi ndoyekutemesa vanhu musoro, vanhu panguva ino havasi kana kutomboifarira. Sanabena mashoko sekunekwa kwaita ndobva wasubscribe walike watombe bell icon tipinda munhau nobuda munyika muchinzi. There have been rumors that Emmerson Mnangagwa and the ZANU-PF are planning to remove presidential elections through a constitutional amendment. A referendum may be used to disguise the citizens' involvement. Once the referendum is over and the changes are voted for, elections will be suspended, extending Emmerson Mnangagwa's term in office. Parliament is already discussing the constitutional amendments regarding the electoral law, and the ZANU-PF has already been campaigning for an extended term in office for Mr. Mnangagwa. Tomashikwa muda togona kukomana kuchinjiridi achiti aiwa zvakuitika panapa takuona kuti muparliament manyasoratidza kuti mune vanhu vasingafungi, macancelors, malegislators, maministers vese vanyasoratidza kuti they cannot stand their ground. Vakomana vari kungoenderana nemhepo, mhepo kwaringovhuvhuta ichienda varingofollowa sutu vachingoendawo. They are not taking the opportunity kuti vauye vecontradicte kuti vapinpointe mapoints avo nemaconsequences azvinosangana nazvo zvekuti aiwa vanosuspenda ma2028 polls. Izvi zvanyasoratidza kuti munyika yezimbabwe vakomana aiwa vanhu vapererwa vachiona chishamiso ichi. Vakomana veThe ruling party ZANU-PF nema-allies aiwa eZANU-PF vachiuya vachikansela mapolls, vachiuya vachiparadza Citizen Coalition for Change, aiwa bato raizikanwa kuti very powerful but it has been reduced kuva nothing. Mbutidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Mina comment section medu mudze mafungiro enyu, subscribe walike, share on the bell icon.